media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Mune nyaya iri kupisa zukuru yandati ndiuyozokuudzai anditi kana unga usati wasubscribe paSaint TV wasubscribe woturn on notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Ndichita kuti maswera sei kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint, the only Zimbabwean angu anditi ndrini referee game rachona. So chinzwa mzukuru kuGreendale kuguta guru reHarare kune mudzimai ari kunzi zvoni iye kutaura kwaari kuita ari kuti hanzi afonerwa ndofunga ndo vai vanotengesa muiri anditi so afonerwa neclient. So it happened kuti client yachonaka anga ari mukomana we13 years. So mudzimai uyu azosvikirwa namai vemukomana uyu because mukomana uyu we13 years asina kuziviswa zita rake. Also nemudzimai uyu haana kuziviswa kuti zita rake anonzani. Vari kunzi vazosvikirwa namai vemukomana because pamba pe this minor pamba pevabereki vake anditi so zvanga chitoratidza kuti hazvisa zvanatsonzwisika. So mapurisa paazouya patozodanwa mapurisa sekuona kwamuri kuita mufananidzo. Mudzimai uyu hanzi atotanga kutodedzera kutoti infact atanga kuchema achiti inini handina mhosva mbuwa handi plus tashandisa protection. Infact justification yaanga anayo ipapo yatanga kutaura ndeyekuti tashandisa makondomu handiti hanzi anga akatobata makondomu acho proof yekuratidza kuti hapana kurohwa stonyeni nyoro handiti sorry but ndo zvaitika wazukuru. Chinova chinhu chinorwadza because be a boy or a girl chibharo chete handiti zvinonetsa wazukuru. Vamwe vanogona kuti mwana mukomana kana kuti musikana as long ari minor vemutemo vanenge vakutoitora serepa handiti zvinonetsa wazukuru. So ngatauranewo macomments kuti munofungei nenyaya yemudzimai yatauya nayo panapa handiti munofungei wazukuru. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle pari zvino tobva tati much love.